Right guys, I'm preparing for winter. And Mozoti winter, one thing about me, I will never buy my vegetables. Ndichigona kurima. And this is simbe. Don't be fooled by this. Ndichori munhu mushandi mukuru murimi mukuru. Saka kalite uspace kangu kandakadzvara muriwo wangu. Wona iyi ndiwo wakura usho. Antika uyo urapo usho. Wandakaisapo urapo wamuri kuonapo usho. Then wandibva kuti mudiki uruko muchazoona. Hausati wakura uchiri mudiki ndauti. Saka right now winter kune kusina muriwo. So apa ndakutana muriwo wangu ndocheka ndoisa muchidhipu ndichita muchitsapo muchitsapo ndabva kubasaka muchitsapo ndichiita handiti kuitira kuti muwinter hatishaye muriwo ndandakauspraya but ndinongoutana still ndosiya mutete uyu ndobvisa muhombe mutete ndouchange uchitanhwa ipapo chokudyiwa ipapo ndobvisa mukuru ushu wakadai munyatsokuona kuti murimi. So pandinoita futi imwe off ndotanhazve unenge wazara muri kuona shizha rinokutaridza kuti munhu uyu murimi chaiyewa nhasi. Saka ndotana bhanduru mumwe musi ndendaita futi ndendauya futi nguva iripo totana futi tichingocheka ndichingodaro panosvika winter October zvichienda kumberi muriwo at least wokudya unenge uri mudeep freezer hatinyanye kunetseka zvekudaro because muriwo haukuri anogosa muchando muwinter muriwo haukuri. Saka tongotana magwana mahombe chete nguva tisongotana yekuti tikwanise kucheka izvozvi totana futi next week tichingoenda takadaro handitika hatimiri tichienda tikapedza apa totodaro ndanodzwawo nevamwe vari kunoku kuti upreserve muriwo unoucheka wouisanze mvura inodziya wombosiya uri mvura inodziya then wouisa kana wakuubika hauchanhikiriri hauchausuki unoona. Saka this is what I'm gonna do. Nyatsokuona tifushe hedu handigone kufusha muriwo asi kupreserva iwa tinopreserva zvokuti hatishaye tinopreserva zvokuti chando pachinouya because unongodyiwa nevanhu tu chete. Saka chando pachinouya muriwo tinenge tinawo guys. Kaspace kangu muona kuti ndakabvira kare ndichiita zvemavhejizvi ndakakudza kuti mavheji akambondiraramisa ndisingatombozivi kuti ndichirarama nevheji ndichinosuplya muriwo kuna nasipau paSIS. Saka murimi guys hauchinje because wadai hatisi simba ndozvishamisika mucho womuma chikwanzi simbe hakudi simbe kuUK ozvitunza kuti anonyatsondiziya here munhu anotaura kuti simbe anombonyatsondiziya here kana kuti she's just food kutaura kwebenzi kwefull ndisingakuzivi because anonyatsotiziya anoziva kuti isusu mabhinda uko takamapinda ende nanhasi tinotopinda takarara panonzi akarariki chitsvaga mari right. Zvanhasi muri kuona kuti ndombocheka ushu ndonocheka ushu ndopreserva next week ndotana futi unenge wasara andikarika ndombotana pane uyu unenge kurapa unyatsokushu uyu ndakatouisa manje apa uyu manje ndakauisa pa izvozvo manje apa ndipo tiuningiri tiupurune right guys, thank you.